Persecution by prosecution. Chipinge Rural District Ward 25 Councillor Namo Inesu Mapuranga was arrested by CID law and order of Mutare. Sana bana mashoko anobuda chinogwa panapa chiona vakomna change radio vachiuya vatora zvinhu arrest iri unlawful yavari kuuya vachiti aiwa zviri kuitiwa nevakomana vemutemo munyika yeZimbabwe hazvisirizvo. Kuti subscribe like out on the bell like tipina pana panjira vachiti allegations against him are that he assaulted a member of FAS who was manning a FAS desk on the 23rd August 2023. He was arrested just yesterday, 13th of November 2024, and slept in police custody. The informant said CID officers are trying to cause our councillor to admit the assault and pay a fine. They are aware that complainant lied and there are no witnesses. We have secured the services of a lawyer for him. The prosecution of opposition leaders in Zimbabwe is growing every day. Besides the country holding the top position is chairman of the regional board SADC. Tomashoko anouya achicomplaina nowakomana vemuchenjeredi vachiti aiwa nyanga nyika yeZimbabwe aiwa ine top position aiwa muSADC vari kuuya vachiti aiwa zviri kuitika zviri kunyatsokuratidza otherwise kuti aiwa kana kuri kutungamira kwacho hakuna kumira zvakanaka. Noda kuti vakomana veopposition varamba vachingokepchiwa, vamwe vatiri kuona kuti vanenge vasina mhaka but vakomana vemutemo havanei nazvo, vari kunge vachingokepcha vanhu, vakomana vachisungiwa. Votidza mafunguro enyu todi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu kutidza mafunguro enyu, pamusoro subscribe like and turn the bell icon.